Thank you once again for joining us on this informative and exciting program. What is it that we are talking about? Today we have gone political. We are talking to a politician who said they want to take Zimbabwe forward. How? We'll hear more from them. My name is Robert Tapmane. Thank you for choosing us. What you need to do is to subscribe or to like our Facebook page. We also encourage you to join our WhatsApp group and WhatsApp channel so that every time we post something which is exciting and informative, you will get that notification. So kutaura kwandaita that aiwa regai timbonotaura nemukuru webato reUPN avo vari kuti vatumwa naMwari kuti vana veZimbabwe vatambura. Yasvika nguva yekuti uchinovasvitsa kunyika yatingatiyo yehuchi nemukaka. Tavashanyira pazara nhasi tikati aiwa regai tinzwe zvakawanda kubva kwavari. Baba Musa makadi tiripo tinofara mukoma. Ndogona kuti baba handiziva kuti mataito emapoliticians munenge muda kuti because baba vangati aiwa ndere kuchechi vamwe imanzi Mr. Musa nenhame ya munongo vamuza handitika rise basa rezvematongero enyika. Aiwa basa rakanaka handitika basa tinorifarira kuti inguva yacho yekurishanda. Handiti kazhinji vanhu mune zvematongero enyika vanogona kupushwa kana kudhonzwa nezvinhu zvakasiyana siyana. Handiti uye zvakare vamwe vanoti politics is a dirty game. Imimi semakachuza kuti I want to be a politician. Okay, nhoroondo yangu inini handina kubvira ndapinda mupolitics. Asi semunhu anosevha ari mukingdom yaMwari, Mwari anotipa macallings atinodayira. Okay. Sekudaidzwa kutumwa kwakaitwa Jona, sekutumwa kwakaita Moses, nduye Mwari umwe chete, ndokuya kwandakaita. Kuti nditsanangure kuti ndakazopinda sei, zvinotindetsei kutsanangura. Asi nekutumwa kwandakaita ndakati ndirambe. Ndochinhu chakandonza mupolitics. Makatumwa nani? Ndonamata ndakatumwa naMwari. Okay. Ndaripama makatumwa kane necommunity. No, ndakatumwa naMwari. Zvinhu zvakauya neimwe nzira ine nhoroondo yakati kurei. But muchidimbu takungonzwa kuti toti calling yacho kuti uyai mune zvematongero mwana wangu, uyai mune zvematongero enyika murandarume ndakukutuma kunoita basa iri. Alright. Zvinoitika kana uchinamata Mwari pane nguva yekumeditata. Okay. Pane nguva yekutaura yekunamata. Nguva yekumeditata nekunguva yekuvisualiza kana uchitarisa zvaunenge uchitarisira. Ungangove uri kutarisira business, Mwari okuratidza kwauri kuenda kuti ndoda kuti uende uku. Saka nguva yekutanga unombotora sezvinhu uchiti zvichapfuura. Saka zvinhu zviya zvinozoramba zvichiuya. Ozosvika pamadreams uchiona uchiradzwa zvimwe chete. Ndo unenge watoziva kuti this is my calling. Okay. Kana wapinda mucalling iyoyo hazviperere ipapo. Mwari anenge achikuratidza step by step. Ndo umbo hwaunoziva kuti ndina Mwari. Iwe unosvikawo pakumubvunza kuti Mwari zvinhu zvamandituma izvi apa ndoita sei? Unodayirwa. Ukaona zvichidaro calling yako. But is it not a difficult position that you find yourself in? Because muri muchechi handiti muri kuparidzira vanhu. Muchechi munouya vanhu tongoti vatsigiri vemapolitical parties akasiyana siyana. Munovati how then do you differentiate or where do you draw the line? Kuti muri kuparidza shoko raMwari zvinezvi maakuparidza shoko raMwari kudya kwemweya, mazopedzisira maakurare maakuparidza kudya kwenyama manje. Right. Mambotaura imimi kuti politics is a dirty game. Tinozviti dirty game zvinhu zvakatangwa nemunhu wani akati dirty game. Vanhu vanopindamo vane pfungwa dzeuori. Asi politics pachayo haisi dirty game nekuti politics ndo munobva hurumende inotungamirira nyika. Saka hurumende inotungamirira nyika haifanirwa kusviba. Inofanirwa kutungamirirwa naMwari. Vatungamiriri vanobva kuna Mwari. Nekuti chinhu chose chatinoita is very spiritual. Saka kana pasina Mwari ndosaka uchizoona nyika dzichizopinda mune mamwe matsekwende. Vanhu voedza kufunga kuti nofunga mutungamiriri haasi kuziva zvaari. Panenge pasiwa Mwari. But pakaiswa Mwari ndiye musiki wedenga nenyika.
anoziva kona yese nezvinonetsa zvose, anoziva solution iye Mwari. Saka kuve muchechi nekwemupolitics hakuna chinhu chakamboipa, nekuti zvinoparidzwa mukati mebhaibheri. Vana David vakaiswa naMwari, vana Saul vakaiswa naMwari, vose vatinoona mubhaibheri vakaiswa naMwari, nekuti aifamba nemwoyo yavo achiziva kuti ava ndo vakakodzera kuita basa iri. Saka dzimwe nguva tinofunga kuti basa rakakodzerwa kuitwa nanhingi, iye nhingi iye asina kurikodzera kuita basa iroro, nekuti tinenge takanganwa kuti kune musiki wedenga nenyika watinova tinozodzokera kwaari kana zvinhu zvaoma tomunamata kuti Mwari tibatsirei. Andi ndikubatsirei sei inini ndichikupai vangu vanofamba nenzira yangu. Saka nzira yatinofamba nayo politics ndeyaMwari, haisi dirty game. Okay. Vamwe vanogona kuti mazuva ano gospel nepolitics ndokunodyisa. Pamwe zvichida maona kuti handadyika kuchechi ndaneta, rega ndichipinda kuzvematongero enyika ndimbonodyika ikoko. Ndinotenda nemubvunzo uwowo. Chinhu chekutanga ndechekuti kana uchisevha Mwari unofamba nekalenda yaMwari. Period yatisi malast generations zvichireva kuti Jesu Kristu apadhuze nekuuya. Kana uchisevha Mwari uchiziva kutya Mwari, hautarisane nezvekudya, nekuti iye ndiye anopa. Vanhu vazhinji mukati mekurarama vanokasika kuita mashortcuts vasati vamira kuna Mwari. Mwari akakutuma anokupa nenzira inoonekwa nevana vose venyika yeZimbabwe kuti no, ndo basa randamutuma kuti aite, zvikufamba nenzira iyoyo. Saka hatina kuuya iri nyaya yekudya, hatina kuuya iri nyaya yekuda zvinhu, asi kuti takauya nezita raJesu Kristu kuti nyika yake yakuda rusununguro. Asi rusununguro urwu ndiye anoziva musununguri waro maanogara maari. Saka zviri zvokudya mukoma Robert handizvoba. Takauya nebasa raMwari. Imomo mupolitics imomo munoda kushumairwa vhangeri kuti vana vazive. Mupolitics imomo maakuda vanhu vanoziva Mwari, wogara pazvidanho zvepamusoro. Honai vana zvavari kuita madrugs, honai umbavha, pfuti dzavana mukati menyika ino. Pataikura zvanga zvisipo. Mweya uri kutenderera. Mweya uwowo unoda kudestroya kubva kuhigher office zvichidzika pasi. Saka Mwari kana akutuma haubvunze mubvunzo kuti Mwari sei, ndozvifambisa sei, anoziva ndiye ane answer. Zvinotaurwa nevanhu tikazviteedzera vanhu vanokubudisa mugwara, asi ramangwana vachazotenda kuti aiwa rwendo rwemurume uyu rwanga rusiri rwendo rwake. Zvataichemera zviya zvazouya naMusa. Ndo mawiri andiri kuda. Tichienda kubato renyu vaMusa, rakavambwa gore ripi? Okay, UPN payakatanga kunzi yavepo ndi 2021. Takarejista neZEC muna November. Ndobva tazoita official launch musi wa 13 June 2023. Ndokuuya kwakaita UPN. Ndokuuya kwakaita. Yes. Anditi. Tichitarisa mamiriro akaita upfumi hwenyika pari zvinezvi, tingati zviri kunyanyotadzwa nehurumende yavepo iyi kubva nyika ichiwana kuzvitonga kuzere ndezvipi? Okay, ndisingadi zvangu kuvasora kana kuvasoropodza. Inova ndo polisi iri mukati meUPN kuti rwendo rwedu hatidi kusora kana kusoropodza, nekuti hurumende iripo ndo vakuru vedu varipo. Asi isusu kuya kwatakaita takauyawo tichiongororawo zvavanogona nezvavanotadza. Kutadza zvinenge zviri zvinhu zvinoda kuti vanhu munzwanane mukati mekufamba. Chinoitika mukati ingawa kambani chaiyo, kuti kambani ishande, vanhu vanoita meeting boardroom vachipanana mazano kuti ngatifambei nenzira iyi, tofamba nenzira iyi. Ini chandinotaura ndechekuti hurumende yedu ikaziva kuti vana veZimbabwe vakaropafadzwa sei naMwari, vano ruzivo rwekuti tifambe pamwe chete tigowanikwa tichakunda matambudziko atakatarisana nawo. Asi tikafamba tiri mugwara rimwe chete, tiri one direction, tichisiya vamwe kumashure, zvinotinetsei mukati menyika. Vanhu vakateererwa vanokwanisa kubatanidza nyika yavo, nyika yedu yeZimbabwe inova nyika yakatoropafadzwa kare. Saka kazhinji ukatora direction isiriyo kuti uchidzoka patrack paunonga uri, panenge pakuti netsei,
nekuti pane kunozi kuzongove nekuve used nechimwe chinhu chose ukachitanga unochitanga zvishoma asi unogona kuzochijaira otozoona sezvinonzi zvinhu zvakatove zvakagadzirwa zvakadaro. Saka dai hurumende yedu iripo yaedza kuteerera vana veZimbabwe, nekuti vana veZimbabwe ndo hurumende, ndo vanoziva nekuona, vanoziva magariro avari kuita mukati menyika. Woshama miromo vachiti we apa pakona apa tibatsirei murwendo urwu ngatifambei takadare, ndo pavanoda kuteererwa nehurumende. Hurumende yodzoka mukati mevanhu, yopinda muvanhu, yochinzwa zvichemo zvevanhu, yochienda nazvo muhofisi, yogadzirisa izvozvo. Rwendo urworwo runenge rwakanaka. Ndiri kuti zvakare ndidzoka pamubvunzo wangu. Imimi chinangwa chenyu ndechekutakura nyika muchienda nayo kumberi, tichibudikidza necalling nekutumwa kwamakaitwa naMwari. Dai zvinhu zvakanaka vamuza, hamaipinda mune zvematongerwo enyika, nekuti chamunenge muchida kunogadzirisa ikoko chii? Hapana. Vese vanopinda mune zvematongerwo enyika vanenge vachiona kutadza kuri kuita hurumende iripo panguva iyoyo. Vobva vati tipei mukana isusu vana veZimbabwe tikugadziritsirei matambudziko amuri kusangana nawo kuti munyika yenyu ive huchi nemukaka. Handizvo? Ndo saka ndiri kuti ndezvipi vamuza zvamuri kuona zviri kukanganiswa nehurumende iriko zvamungati imimi kana mapinda muhurumende ndizvo zvamuchatanga kugadzirisa? Alright, ndinotenda mukoma Robert. Zvechokwadi dai kuri kunzi zvinhu zvanga zvakanaka kana Mwari vaisandituma ndizvozvo, nokuti vaiziva kuti zvinhu zvakanaka. Saka kuuya kudari kuzwa kuti kune zviri kukanganiswa. Ndichitanga kutarisa nyika yedu kuti chekutanga ikonomi yedu yenyika. Ikonomi yedu yenyika inoda kugadziriswa kana nyika inogadzirisa nyika kana ichinge isinga importe zvakanyanyisa, isingatore zvinhu zvekunze zvakanyanyisisa. Inofanirwa kunge iri iyo inoburitsa zvinhu zvogadzirwa mukati menyika yedu zvichiendeswa kunze. For example, tine gold, tine lithium, tine maminerals akawanda ari mukati memepu yeZimbabwe. Asina kuenda kumepu yeBotswana kana yeSouth Africa, ari mumepu yeZimbabwe. Maminerals yaya akaiswa naMwari kuti tigomashandisa, tigogadzira zvigadzirwa zvinoenda kunana China zvakanzi made in Zimbabwe, zvoenda kunana South Africa zvakanzi made in Zimbabwe. Ndo kuti toziva kuti tiri kuunza mari mukati menyika. Asi isu tikange tichitora zvinhu zvinobva kunana China kusvika pamapatapata, chose chatangowana ndichekunze kwenyika, isu pasina production yatiri kuita, panenge pasina kwatiri kuenda, nekuti hakuna kwatiri kutarisira. Izvozvo zvinoita kuti mabasa aseveko, zvinoita kuti ikonomi yedu idone, nekuti hapana patiri kunzi tiri kuwana. Saka tinofanirwa kunge tiri vanhu vano manufacture, vano producer kuma minerals atinawo iwayaya. Kana iri machinery inonzi inogadzirwa kunze kwenyika, ngatiitengei toiunza mukati menyika yedu. Tinogona kumbofanotora ivo vari kunze kwenyika vane hunyanzvi hwekushandisa mishini iyoyo, tovapa vana vedu vari muno voshanda navo vachidzidzira, asi tichiproducer zvinhu zviri kubva mukati megold redu. Gold harifanirwi kubuda riri gold rakadaro, harina zvarinotipa. Asi tikange tichirishandisa mukati menyika yedu, lithium yedu tinayo, hakuna chatisina. Saka mari yedu inogona kunge ichiaffectwa nenyaya dzakaita seizvozvo. Zvinobva zvaafecta zvene kumabasa, zvinobva zvaafecta zvene neku-health sector, nekuti hatikwanise kunge tichishare masectors esaya, nekuti hatina patiri kuwana. Tinofanirwa kunge tine a warehouse kana kuti nyanza ratinotora kuziva kuti aiwa, rwendo rwunorwu takaproducer zvinhu zvakati zvakaenda kunze kwenyika, ndege dziri kubuda, maships ari kuenda. Handiti tinowanikwa tichiwana hurumende inenge ichiziva zvairi kuita. Zvakawanda zvinotikanganisei, asi pari zvinezvi pane izvozvo zvanambotaura ndo panenge pakati simbei.
Tichitarisa mune zvematongerwo enyika, hurumende yaitungamirirwa nemushakabvu vaRobert Mugabe vari kunge vachiitiwo First Republic, ndokuzouya iri kutungamirirwa navaMnangagwa Second Republic. PamaRepublic maviri aya pane musiyano? Pane musiyano mukuru. Ndeupi? Musiyano uripo ndewekuti ndingangotange nichidariso. Ndongopa mufananidzo sebhazi riri kuenda kuBulawayo. Bhazi riri kuenda kuBulawayo, kana kuti ngatiti riri kuenda kuSouth Africa, kunonzi kunochinjanwa madhiraivha. Bhazi iroro mushikari anosvikopa kuneta, ambobva uko achifamba zvakanaka-naka, asi paanenge achifamba pai anenge achineta. Ozosvikawo pamwe panozoti umwe akuchitaurawo mushikairi oenda mberi, asi rwendo rwavari kuenda, vari kuenda rwendo rupi? RwekuSouth Africa. Handiri mukuzviona, vari kunosvika kuSouth Africa. Chinenge chachinja ipapa panenge pangochinja muchikairi. Asi pautyairi ipapo futi pane musiyano verudo. Kuno umwe muchikairi anenge asina rudo, kuno umwe muchikairi anenge ane rudo. Kana chiti muchikairi ane rudo, kune muchikairi anoteerera zviri kutaurwa nemapassengers kuti imbomirai panapa, ngatifambei, ngatidare. Kozoitawo mumwe muchikairi anongoti inini kwandiri kuenda ndiri kuziva ndini driver, saka panotinetsei. So musiyano uripo hauna kunyanya zvawo. Tisingazive kuti dai vamuchakabvu vakasvika panguva inei varipo, vangadai vakasvika papi. Nekutiwo zvanga zvatarisana nekwatiri kuenda uko, vanhu vanga vakuchema, vakafarawo kuti pachinjwa, asi kuchema kwanga kuripo. Saka ndo maonero andinoita. Ngatiti ruzhinji rweZimbabwe rwakusarudzai kuve mutungamiri wehurumende inenge ichitarisirwa kuendesa Zimbabwe mberi. Chimwe chezvimwe zvinhu zviri kushungurudza vana veZimbabwe inyaya dzeuori, kubva pasi kusvika kumusoro, kana kuti kubva kumusoro kusvika pasi, depending nekuti muda kutaura muchibva kudivi rekupi. Hurumende yenyu mimi ine hurongwa hupi hwekuzorwisana nenyaya dzecorruption, dzeuori? Wangu tinotenda, ndinodzokera pakutaura kuti life is very spiritual. Kana zvichinzi very spiritual, nyika imwe neimwe ine maspirits ayo. Dhorobha rimwe nerimwe rine maspirits ayo. Hondo yatiri kurwa nayo mukoma Robert haisi flesh and blood. It's a spiritual warfare. Hondo iyoyo chinonzi uori idemoni. Saka demoni unori destroyer mumhepo nekunamata nekutungamirwa naMwari. Ndo solution yakakosha usati wasvika pakuti ndakuzviita, nekuti kana wairwisa mumhepo unopuwa inonzi wisdom yaMwari. Wisdom yaMwari mukoma Robo inotangira panoperera pfungwa dzemunhu. Iyo ndo painozoenda. Panotangira wisdom yaMwari hapana munhu pano pasi anopasvika. Saka ndo konzero zviri kuita kuti nyika iwanikwe ichitambura, nekuti iri kuedza kugadziriswa newisdom yemunhu. Saka isusu tinotanga kuisa Mwari pamberi, topuwa wisdom yaMwari kuti Mwari chititungamirire sematungamiriro amakatiita, kuti tiparadze necorruption, because corruption is a spirit. Kana tavapo chinhu chinofanirwa kusimbisisa mutemo. Mutemo unofanirwa kusunga kubva pasi kusvika pekupedzesera. Ndo chimwe chinhu chakakoshesesa. Uyezve kunewo vanoshanda mumutemo, tichitaura mapurisa, masoja nevamwe vakadariso. Ndo vanhu vanofanirwa kutarisirwa kuona kuti upenyu hwavo hwakanaka here, nekuti ndo kumwe kunodzirira corruption. Saka ikoko kana kusina upenyu hwakanaka panotinetsei. Saka tinofanirwa kutanga taisa order before tisatadhila necorruption. Order yandiri kutaura ndeyekuti kuona kuti vanhu ivava mari dzavo dzakamira sei, nzvimbo dzavari kugara dzakamira sei, right, vanokodzera here kuti mwedzi uchitanga uchipera vana vachiti baba
bye bye makuenda kubasa takutambirai. Ndo panenge panoda kutangwa ipapo. Vozoiswa mukati menyika kuti vachifambisa mutemo, nekuti ndo vane mutemo. Vochifambisa mutemo. Mutemo inenge yachinja. Mitemo inofanirwa kuti isungwe. Kusungwa kunoita mutemo inofanirwa kusunga munhu wese. Kubva kupasi kusvika kuna president. Hakuna anonzi ari pamusoro pemutemo. Saka kana pasina urongwa uhwo hwemutemo yakaoma, corruption inotinetsei. Nekuti vanhu vanenge vakasununguka mukati menyika inei. Chinhu chanyanyo parara mutemo hamuchina. Nekuti vanhu vakuita zvavanoda. Iwo mapurisa acho chaiwo vari kushanda nevari kuita hori. Handiri mukuzviona. Kusvika pakuti munhu aurayiwa munhu akapa munhu $20, nyaya inoparara. Handiri mukuzviona. Ndinotenda Mwari kuti vandifambisa ndichiona zvinhu izvi nemaziso nekusangana nazvo. Hazvisi zvinhu zvokuti ndinonzwa kana kuti chinyi. Kune zvakawanda zvandakachengeta zvandakanyora zvandichazotaurawo mukati mekufamba. Asi shoko guru randataura iro riri ndiri kuisa order nekutungamirirwa neHoly Spirit. Kuti Mwari honai huru hatikwanisi kuubata nemaoko. Unobatwa nemweya. Ende ipapo vanhu vangapatore lightly mukoma Robert. But it's very serious kuti life is very spiritual. Mhepo dzakaipa ndidzaSatani. Pane mademons. Pane mweya werima inotenderera mukati menyika. Chekutanga nyika inei ngatizive kuti yakatorwa neropa. Handiti tinoziva izvozvo. Chinhu chinenge chanzi chine ropa mukati. Kune mhepo dzeropa dziya dzinosumuka mukati menyika. Mhepo idzodzo idzi dzikasanamatirwa dzinotonga nyika. Andimunzwa. Kana ichiti dzinotonga nyika, mukoma ndangoenda pachigaro ndisina Mwari, that spirit iyoyo iri kutomenda nyika inongogara pauri. Vanhu vachiti aiwa vamuza vauya, but inozogara pauri futi wodzokera paya because it's spirit. Saka tinofanira kudestroya zvinhu izvozvo, ma-idol worshiping. Vanhu vari kunamata zvinhu zvisirizvo. Satanism iri kuwanikwa ichikonzerwa vana ukabuda mese mabridge inezvi vari kuita madrugs, vari kumwa zvima whatever zvinovauraya. Ispirit yose iyoyo haukwanise kuvaburisa nekuvaudza kuti varume izvi zvinouraya. Ivo vaitoziva kuti zvinouraya, but zvinoburiswa nechini? Nekutaura naMwari, nekunzwa ma-instructions aMwari kuti aiwa iko zvinezvi kuparliament kuri kuitwa all night, kustate house kuri kuitwa all night prayer, kuri kunamatwa kunamatirwa nyika. Nyika yakufasta nekuti president kana vachinamata vana vanotedzera zvinoitwa napresident. Vana ava mumba zvakangofanana nababa kana uri doctor unoona vana vachiedza kuita udoctor. Saka ndo nzira yekuti tirwisane necorruption. Corruption idemon. Ndiriona pahurukuro yatiri kuita muri kuisa Mwari pamberi zvizhinji zvinove zvinokudzwa. Asi tichitarisa uchitaura nevarwi vehondo yerusununguko, vanotaurawo kuti panguva yehondo ipapo vaitaura nemudzimu yaizovapawo gwara nekuvatungamirira. Imimi semuKristu muchave here nemukana wekuti hurumende yenyu icharemekedzawo masvikiro nemhondoro enyika iyi? Tinozvikurudzira zvikurusa nekuti ndozvavanobhirifa. Tinozvikurudzira kuti vatende nekuti zvakavabatsira. Tinozvitenda pari zvinezvi. Tinotenda nekutungamirwa kwavakaitwa ende zvinova zvakatipa rusununguko mukati menyika inei. Saka tinozvirumbidza. Vanopuhwa uyezve hurumende yedu haisi hurumende inodzvanyirira. Ihurumende inosunungura vanhu. Kufamba kwatinozoita, Mwari ndiye anozopinda mukati mevanhu kuti aiwa iwo famba mudirection yakati, iwo famba mudirection yakati, kwete isusu. Tinovapa mukana wekuendera mberi nekutenda midzimu yawo. Tiri papo zvakare. Ipapo ndimi mungatotidzidzisa nekudzidzisa veruzhinji. Kana vanhu vachitaura, kunogona kunge kuri kutaura kwenyama, vanoti ivo mhinduro yaMwari inononoka. Imimi muhurukuro yatiri kuita muri kuti munenge muchibvunza Mwari. Zvino havazononoka here kukupai mhinduro imi mubva mazobviswa pachigaro, mhinduro yozoya tagara zvedu taakutotandara? Kugara kwatakaita so mukoma Robert, mhinduro yakatowepo kare.
Okay. Ndo zvandakuudzai kuti Mwari awafambe vasingataure newe. Okay. Azviite. Chinhu chinonzi Mwari vanouya kumadreams and the dream harife. Ndo pavanokutaurira mhinduro vanenge vakakupa kare. Ongo mhinduro yakatopedzwa naMwari. Mambo batei panyaya dzema-youth mazano ari kuswera pamabridge vachiita zvemutoriro zvokuti ukatoona kuti pane generation yatove addicted kunyaya dzemadrugs. Hurumende yenyu ichaita zvirongwa zvipi zvinoita kuti dambudziko iri ripere? Ndinotenda zvikurusa. Chinangwa chehurumende yedu zvikurusa ndechekufunga the next generation, upenyu hwavo, future yavo. Right, future yevana veda iri mukati mehurumende ndo mairi. Zvinokonzerwa kuti zviite mukati mevana avo kunofanirwa kuvhurwa mabasa ekuti vashande. Sekumbotaura kwandakaita kuti nyika kana ichiproducer inovhura mabasa mukati mevanhu. Nekuti kana maini ichitora zvinhu pasi ground, pane vari kushanda pasi peground, vari kuunza zvinhu pamusoro. Kozoitawo vanhu vachashanda nezvinhu izvozvo pamusoro. Tiri kutaura ari ma-thousands evanhu achange aemployiwa pane that department. Kozoitawo rimwe department rinozopushawo zvimwe zvinhu. Panenge pachivhurwa mabasa, mishando yemaoko kuvana mayouth edu anenge akuziva kwekuenda. Nekuti kugara mabridge umo musati kuda. Ndo zvinhu zvavakatongona kuti ndo zvinotivaraidza pari zvino. Mabasa acho hakuna. Even kana mabasa acho akawanikwa, mamwe acho hakuna mari dziri kunyanyotambirwa. Nekuti system yedu yatinayo inenge inoti womesere vanhu. Zvikurusa kana nyika ichinge isina yatinoti minimum wage. Nyika ikange ichiproducer ma-products yoisa minimum wage, zvinosungira kuti umwe neumwe anovhura company anenge achiziva kuti mushandi wangu first pay inobvumirwa nehurumende munhu anofanirwa kutambira $400 kana kuti $500 inenge yaenderana neurongwa hwemitengo yenyika. Kuona kuti $400 iyi inokodzera kuti munhu agare mu2 rooms nevana vake agobhadhara school fees zvichidaro. Saka zvinhu izvozvi ndo zvinenge zvakatarisirwa kuti vana vedu, mayouth edu agove ane mufaro kuti kana chienda kubasa handisi kuzotambira mari yakati, ndiri kutambira mari inoenderana nepapa. Vanenge vakadzidza vane madigiri avo and madiplomas avo ndo vanotambirawo zviri kuenderana nedzidzo yavo. Asi mabasa anoda kukirietwa, kuti tine mukana wekukirieta mabasa wakanyanyisisa. Mukana watinawo Mr. Robert, ini hurumende yangu ndinotarisa kuti tikawe nevamiririri vanobva mumasectors ose, kuhealth sector, kueducation, kumining, kuagriculture, yove nemarepresentatives anosangana nehurumende vachipa maviews avo kuti ngatidariso sector yega yega inosimba. Nekuti vari kutaura zviri mukati vari paground. Handiri mukuona sector yega yega kana yapa zvichemo, hurumende ikapindira nerubatsiro, panenge pavhurika mabasa ipapo. Handiti. Saka nekudaro hurumende yenyu ichange ine maminista mangani? Hurumende yedu ichange ine maminista anenge akati shomekei. Handingakupe nhamba, asi aizoite maminista searipo paizvo. Mungaripe nhamba nekuti muchazosiya dzimwe shamwari dzenyu? Hakuna shamwari anouya. Kwedu kwatiri ndekwekuti kana uchiuya kuUPN uchifunga kuti pane it's a financial breakthrough, unenge uri pa-wrong place. Because isusu tiri kuuya kuzovaka. Kana uchivaka imba unotanga pa-foundation. Haugare imba isati yavakwa. Foundation ndo inofanirwa kutanga yadzika. Foundation ndo panoratidza uchokwadi hwemba, ndo unoratidza usimbi hwemba. Saka isusu tinogara taura nema-members edu nema-leaders edu kuti vanhu vaMwari ngativei chimiririro chenyika chekuti munhu akakutarisa anoona chokwadi.
tinofanirwa kunge tiri vanhu vari pachokwadi. Tinofanirwa tichiri vanhu nokuti munhu akanditarisa anoona kumashure kwangu pasina kana kutauti. Tinofanirwa kutanga nenzira yakanaka topedza nenzira yakadini, nenzira yakanaka. Tikatarisa vakwegura vatingati masenior citizens kutaura kunoku, vamwe vakashanda kwemakore akawanda vachitarisirwa kuti kana ndichinge ndapedza basa ndichazenge ndave pamudya ndigere. Asi ukada kutarisa upenyu hwavari kurarama pari zvinezvi unosirisa, nekuti vamwe vari kutadza kana kutora mari yavo kumabhanga nekuti yasukurudzwa, haisisina value. Vakutongoisiya yakadaro nekuti mari yebhazi yaanenge achida kubva kugokwe kuti aende kunotora mari yetu tuti mukwekwe haitokwani kunotora penjeni yaari kupiwa kupera kumwedzi. Asi vanhu vakavaka nyika ineyi muzvikamu zvakasiyana siyana. Mune urongwa here mukati mehurumende yenyu kuti kana muchizenge mapinda imi mava kutonga vanhu ava muchavaitirao 2 kana 3? Mukoma Robert, tine urongwa hwakakoshesesa pa every citizen yese yeZimbabwe, kubvira kuvana vadiki kusvika kune vakwegura, tisingasiye nevakaremara vari mukati menyika ino. Tisingasiye, munoziva tine maalbinos mukati menyika ineyi. Tinovaisa kune vanhu vakwegura kana kuti kune vanhu vari disabled. Why? Because ma conditions elife yavo haisiri nyore. Saka hurumende ndo chinhu chikuru chainofanirwa kuconsider vanhu ivavo, kuti vana sekuru vana baba vane zera riri kufanirwa kunzi vapa penjeni. Hurumende inofanirwa kutambirisa vanhu kuti vakwanise kunge vachitambira mari dzavo dzekuti vanorarama nemhuri dzavo. Uyezve vaye vanenge vari disabled vanofanirwa kunge vachitambira vasingawanikwe mukati memamaketi vachitengesa. Vanhu vanofanirwa kumuka vari padzimba dzavo vachiona vazukuru vavo vachiita maexercise vari pamba pavo. Musi wekutambira vonotambira mari dzavo, votenga kudya kwavo, kana pane zvimwe zvavanoda kubhadhara vobhadhara, vanenge vane peace of mind. Saka hurumende yedu ichange ichitarisira vakwegura, ichange ichitarisira vakaremara, ichange ichitarisira nevo vandiri kutaura maalbino, ichange ichitarisirazve nevana vadiki. Ndinovimba mutori mumwe wevamwe vakaendeswa kuzvikoro nehurumende zvichida pachena, kureva kuti hamaibhadhara school fees, hurumende yaiona nezvazvo, kana kuti zvikoro zvamaienda maibhadharawo mbichana iri mari yeschool fees. Asi ukatarisa iye zvinezvi, vamwe vana vari kutotadza kutoenda kuchikoro. Imimi vacho makura pari zvino matove maleaders makaenda kuchikoro mahara, asi vamwe vana vako zvinezvi vakutadza kana kutoenda kuchikoro. Totiti hurumende iripo zvinezvi haisi kukwanisa kutarisa kana kuzvifunga izvo kuti isusu takaendeswa kuchikoro pachena, asi vamwe vana vakutadza kuenda kuchikoro, ngativaitire zvakadai. Hongu tinogona kunzwa kuti pane zvimwe zvirongwa zvakaita sana bhimu zvezvi, asi ukada kuzogara pasi ukatarisa hazvisi kuketa kuvana vakawandisa. Ndizvipi zvamungaitire vabereki vevana vari kutadza kuendesa vana vavo kuchikoro? Right, ndichitenda ipapo zvedu isu takaenda mahara. Inini nhoroondo yangu ndakapinda primary kumapurazi mumafama chaimo. Ndichipedza grade 7 secondary ndakazonetera kumusha. Right, asi nguva iyoyo zvinhu zvava zvakati omei, asi zvava zvakati pfawei, nekuti nguva iyoyo kwanga kusina chainzi ma-extra lessons. Kwai kuti wapedza chikoro wapedza, asi kwaidzidzwa. Muchikoro kwaine nguva yekunzi makupuwa mabhuku. Muchikoro chichinwirira mabhuku emahara, vana vachidzidza zvinhu zvaipa vabereki mukana wekutarisawo zvimwe zvinhu. Chikonzero chiripo pari zvino ndechekuti ndiri kuona kuti maresources atinawo pasapa takapuwa naMwari hatisi kumashandisa nenzira kwayo. Nekuti mukatarisa maminerals atinawo, motarisa Botswana sekutaura kwandamboita, ari mukati memepu yeZimbabwe iyoyo, haana kurasikira kuBotswana. Why? Mwari akati ndee vana veZimbabwe. Zvose zvatakapuwa zviri pasapa ndizve umwe neumwe ane kodzero yekurarama pamusoro kubva mune zvinhu zvatinazvo izvozvo. Saka hurumende
inofanirwa kutarisa kuti zvinhu zvatinazvo izvi zvii zvatiri kutora, imari zipi dzatiri kutora kuti vana vaende kuzvikoro mahara. Hakuna nyika inotadza kuchengeta mhuri yayo azviite, nekuti Mwari akati zvaranai muwande, haana kuti ndinopererwa. Saka panoda kuve nemanagement yakanaka pamusoro pemaproducts, pamaminerals atinawo. Anokodzera kuti vana vaende kuzvikoro mahara, anokodzera kuti zvipatara zvirapwe mahara. Zviri kuita dzimwe nyika, zvose zviri kuitwa kune dzimwe nyika, isusu Zimbabwe tinotogona kuita kudarika dzimwe nyika. Kana nyika dziri kuEurope chaidzo tinogona kudzidarika kana tikakwanisa kuti tive neleadership inogona kuenda pamberi pevanhu. Leadership unenge uri a servant kune vanhu. Leadership hazvirevo kuti ndiwe wabosi. Unenge uri mushandi kune vanhu, because vanhu ndo vanokupa mafiles, kuti mafiles muofisi mako aya toda kuti ashande so. Saka iwewe chako kutaura kuti Mwari, zvandapuwa nevanhu ava nditungamirire kuti zviwanikwe zvichibuda nenzira iyoyo. Vana veZimbabwe vanofanira kuenda kuchikoro mahara. Uyo ndozvo zvinofanira kunge zvichitozikanwa. Ende kuenda kuchikoro kwevana mahara nekurapwa kwevanhu mukati menyika hazvisi zvinhu zvinodonetsa hurumende. Akwete, nekuti tinazvo zvinhu zvinoti backup. Tine backup yakasimba yekuti Jesu chaiyo anouya tigosiya maminerals yayo aripo, nekuti hapana ari kuziva mawandire maminerals aya. Kana zvina Mwari mukati, hakuna chinopera. Pawachera nhasi, mangwana panonyuka. Saka Mwari anoda kuti vana vake vagute. Vana vake vakasaguta, vakagunun'una, nyika inopinda munzira dzisiridzo. Tinenge tichinetseka, tiedza kudari, asi Mwari anenge achiti handizvo, vana vangu vari kugunun'una. Vana vangu ngavafare. Ndikutaurira vana vakafara, vana vachienda kuzvikoro, vakapfeka uniform dzakanaka, vachipinda muzvikoro zvakanaka, zvikoro zvovakwa zvakanaka, furniture yoitwa yakanaka. Zvinhu zviya hazvisi zvinodhura kuisa furniture mukati mechikoro, hazvisi zvinodhura kurinovheta kuti vana vapindewo muzvikoro zvakanaka. Vana vachibatsirwawo kune vasingakwanisi kutenga mauniforms. Mwana kana ari kuchikoro, zvataiziva nguva yedu tainzi uniform inoitira kuti mwana asazikanwe kunzi kumba kwaari kubva kunowanikwa here kana kuti hakuwanikwe. Mwana kana amune vamwe muchikoro akapfeka uniform, ane zvekunyoresa mabhuku ari kupuwa. Saka ndo kwatiri kutarisira kuti tikwanise kuenda, kuti nyika yedu ive neusununguko chaiwo watinoti takasununguka. Hakuna mubereki anoti ndakabata shaya nekuti mwana wangu haana kuenda kuchikoro, mwana wangu haana chakati. Vamwe vanoti Vamuza, bato riri kutonga pari zvino rakanyanyosimba zvekuti chimwe chezvinhu chinoita chiri kuti bato iri rikundwe nemamwe mapato ezvematongerwo enyika ndokunge mapato aya anoripikisa abatana, ave mubatanidzwa, oisa atingati maresources awo pamwe chete kunyanya panguva dzesarudzo. Vosarudza mutungamiri mumwe chete, ndiko kuti chete vabvise bato iri, nekuti vakauya uyai nevanhu vake, uyai nevanhu vake, uyai nevanhu vake, zvinonetsa nekuti bato reZANU-PF ratove nemidzi yakasimba nevatsigiri vayo. Kuvabvisa chete hunge maita mubatanidzwa yavanoti coalition mune zvematongerwo enyika. Mune urongwa here kana kuti pfungwa iyoyo pamberi apo chinenge chiri chinhu chakanaka mukoma Robert. Asi dambudziko ratinaro mukati menyika yedu yeZimbabwe, vanhu vazhinji havasi kukwanisa kuvimbika, nekuti munoita coalition, asi imomo munenge mune vamwe vanenge vanotone huori hwokuti zvamunenge muchironga munogona kuronga pamwe chete, kuti makuchinosvika kwekupedzisira ndo paunoona pachibvaruka kuratidza urongwa hwokuti imi mamufunga takabatana, asi kune vamwe vakatoora kare. Ndo chirwere chiri mukati menyika ineyi. Dai kuri kunzi tiri vanhu vanorwadziwa nekurwadziwa kwevanhu, magariro evanhu, chinhu chatiri kuitira panapa handisi kuitira inini, tiri kuitira vanhu venyika yeZimbabwe. Vanhu venyika yeZimbabwe vatambura, varwadziwa, vakutoraswa kune dzimwe nyika, vakutoonekwa sezvinonzi haasi mahuman beings, asi vanhu vakatosikwawo. Mwari haavaone nenzira iyoyo, Mwari anowana savanhu vakakosha. Saka kubatana ikoko kunotinetsei. Inini senzira yandinofamba nayo, zvandakutaurirai, Mwari unenge achitaura kuti famba nenzira yakati. Pari zvino panyama handikwanisi kuzvitaura, asi nguva yacho kana yasvika,
Mwari vanotaura. Takuenda kumagumo echirongwa. Bato reUPN rakamira sei? Imi ndimi mutungamiri. Kune mutevedzeri here? Kune chii? Riri kuwanikwa here matunhu ose enyika? Kana vachitaura rine ikoko rine malevel api kubva kuseo here? Rine wadhi? Rine chii? Rakamira sei bato? Right, ndinotenda zvikurusa. Bato reUPN tiri inonzi building process. Tiri mukuvaka. Vice President navo vari vanobva kuMatebeleland. Organizing Secretary tinaye, Secretary General tinavo. Mukati memaprovinces takatanga kuvaka mabumbiro edu zvishoma nezvishoma. Hatina kumhanya kuti tingonzi tapedza, kwete, nekuti tine rwendo rwakati rebei kuenda pana 2028. Tiri kunyasofamba nevanhu vatinoona kuti uyu zvechokwadi anobvuma kuti ndinoshandira nyika, kwete kuti ndinozvishandira. Saka mavakiro atiri kuita, tiri kuvaka nevanhu vakazvipira mukuvaka. Saka tiri mubishi rekuvaka, hatisi kuzorora. Tinoti patichazoti 2028 tinenge tava bato, ndingangoti 28 kure. Patiri kuti kupera kwegore rineri, bato reUPN rinenge rakuzikanwa zvakanyanyisisa. Ende hopu dzevanhu dzanga dzarasika tiri kuzidzora. Nekuti paUPN tichashanda nevanhu vasina mazita anozikanwa. Hatisi kuzotambira vanhu vane mazita anozikanwa, vanenge vajaira chakaipa nechakanaka. Tichaunza new faces, nekuti ivavo vakatangawo vasingazivi. Saka veduwo tiri kutanga tisingazivi, asi tichaziva. Asi rwendo rwedu runenge rwakajeka, rwokuti kana imi mukati aiwa mamuza, I think dai mafamba makadari so, tinozvitambira, nekuti tinenge tichiziva kuti muri citizen. Saka UPN ndiye vanhu vose. Vatiri kuvaka 10 provinces dzose tafamba, asi hatisati tapedza. Tichiri kugadzira zvakanyanyisisa. Kuvaka bato kana kuvaka kupi zvako kunoda mari. Mari yebato iri kubva kupi kuti mukwanise kuvaka? Ndikakutaurirai mukoma Robi, chinhu chinonzi faith chinhu chakakosha. Hatisi kumbovhunduka kuti mari iri kubva kupi kana kupi. Hatisati taane mari dzatinadzo. But patinoti tiri kuita chakati, pane zvinongoitikawo Mwari anongoti batsira neipapo. Because mutemo wedu ndiwo kuti hatisi desperately yekuti tinozoda dzimwe mari dzinonzi ndokupai mari mozodzimara makupuwa mari dzakasviba. Kwete, hatisi kumhanyira kungoti tinoda mari. Asi Mwari uchaunza nzira yake yekuti kune vachauyo vane nzira yakanaka vachizotipa mari zvinova zvinowanikwa nemunhu wese kuti aiwa nzira yofamba neveUPN nzira yakajeka. Pari zvino izvi hatina kwatati tine homwe yatiri kuwana. Iringori homwe yekuti umwe akadari tiri kufamba, asi tiri kusvika. Mashoko amungade kusiya kuvana veZimbabwe pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Kuti vazokwanisawo kutsvaga bato renyu rinonzi UPN, uye kuti vanowanikwa kupi kana munhu uchida kuita member unojoina sei? Alright. Vana veZimbabwe, bato reUPN, United People's Nation, tiri kufamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Tine maplatforms edu atanga takavhara, tanga tisiri kumashandisa. Asi ndinowimbisa kuti mumashure mevhiki anenge avhurika. Ndichiriwa kuti wana Facebook, wana maTwitter and etc. Zvose zvinenge zvane nhoroondo nematsvagiro amunogona kutiita kuti tinowanikwa pakati. Asi pari zvino izvi tiri vanhu vari kungofamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Tiri weUPN ndo patinowanikwa. Saka chikumbiriso chandinokumbira ndechekuti vana veZimbabwe musapererwe nechishuwo. Tauya kuti tidzosere hope yenyu, tifambe pamwe chete. Kunzvimbo dzose dzenyika vari kutiteerera, sunungukai, mouya nemoyo wekuti tuvake nyika. Iyoyo gift yawakapuwa naMwari yawakanzi ushandise mukati menyika ineyi. Aiwa, kuUPN munhu wose akakosha. Hakuna munhu anonzi haazive
munhu ari mupurazi chaiwo anotoone idea, anotoone solution. Munhu ari mumareserva ane solution, munhu ari mutaundi ane masolution. Saka isusu ndosaka takanzi United People's Nation, and slogan yedu tichiti UPN peace, UPN runyararo, UPN ukutula. Chatiri kuita tiri kuparidza peace, runyararo, ukutula. Hatisi kuparidza zvehondo, hatiimbe dzimwe dzimbo, hatibate miti, hatisoropodze mamwe mabato, hatisoropodze vatungamiriri, nekuti tinoremekedza zviripo. Isusu tiri kufamba nenzira yatakatumwa nayo naMwari. Asi tinoti vana veZimbabwe uyai tibatane. Tiri mubishi rekugadzira kuintroduce membership cards edu. Nguva pfupi tinenge tane membership cards edu yekuti kana uri weUPN unenge uchipuwa membership cards. Zvinozokodzera kuti ugowana t-shirts, zvipfeko zveUPN. Ruvara rwedu rwatakapuwa nderweblue. Ruchireva kuti takanzi denga rapindira ndezvedenga. The heaven have moved in. EKwaZulu takapuwa ruvara urworwo neruvara ruchena, asi ruvara rukuru rwedu ndurwe royal blue, ndorwatinoshandisa mukufamba kweUPN. Sunungukai vana veZimbabwe, tinotenda uyezve tinobvunza kuna Mwari pane zvose zvatinoita. Handireve kuti ndiri muprofita. Chinonzi kubvunza kuna Mwari mose munotenda, unopfugama kuna Mwari. Mwari anotaura nemunhu wese mazuva ese, asi vamwe havazivi kuti Mwari adayira. Ende hatizodzoke mashure tichida kuita ungwaro hwedu kana uchenjero hwedu tichisiya Mwari. Mwari ticharamba takamira naye kubva pekutanga kusvika kwekupedzisira. Asi tichida munhu wose wenyika yeZimbabwe. Zita United People's Nation, UPN, rakabva kupi? Zita iro riri pandakapuwa vision, izita randakapuwa. Kunzi ndakapuwa iri mepu, mukaona logo yedu imepu yeZimbabwe. Ine maoko akatarisa mudenga udare, achitambira shiri. Zvichireva kuti maoko aya ari kutambira peace, runyararo, ukutula. Ichinzi United People's Nation. Zimbabwe taakuunita munation mawo. Kureva kuti umwe noumwe weZimbabwe taakusangana. Ari kudiaspora, ari kumareserva, ari kumapurazi, hakuna ari kusara rwendo runo. Tose tiri kufamba nechitima cheUPN. Hakuna ari kusara. Anditika. Aiwa, mazvinzwira vagarikai muza vatange tichitaura navo pazuva ranhasi apo vanga vachitaura nezvenyaya yebato ravo. Vanoti ivo vari muurongwa hwekuvaka bato richabatanidza vana veZimbabwe vakawanda. Vari kuti vari kuvaka bato rezvematongerwo enyika richange riri hombe. Hazvinei nekuti tava nemakore akawanda tave kuzvitonga kuzere, uye zvakare kwauyawo mamwe mapato auya akaenda, akauya akaenda, asi bato ravo vane chimbo chokuti richange riri hombe, rigokwanisa kubvisa bato reZANU-PF pachigaro. Zvizhinji manzwa vachitaura, asi vati vanotungamidza Mwari pamberi. Ngatibatane mune mamwe maprograms. Zita ndinonzi Robert Tafumani.